Masquera say in Zimbabwe, welcome to our channels in confessions and deep secrets. Kana kariki kuchanka kukuya pane channel. Please don't forget to subscribe. Kana chungwa subscribe. Don't forget to comment and share this video. Nasmiri Zimbabwe. Tawigira Nyaya Yemurume Uyanunzi Thomas Nyamunga akauraya vana vakauraya mwana we girlfriend yake uyanunzi need more muri Zimbabwe. Nenorwadza nyono serious yakaitika ku Mfakose muri Zimbabwe. Mukadzi wa Thomas uyanunzi Virginia Denere akataura ne Metro achitaura achiti Thomas uyu akatanga kudanana na need more for the past 2 years muri Zimbabwe zviri kunzi need more akadyisa Thomas uyu. Saka mshene kunge amudyisa Hanzi Thomas anga akusiya salary yese kuna need more uyu. Chinzi vakadanana for 2 years. Chinzi aibuda even magombeze na team manheru achienda kumba kwa need more muri Zimbabwe. Nenorwadza nenoseresa mukadzi wa need more taura achiti mukadzi wa Thomas ataura achiti akasenderwa nemurume wake text message achikumbira aregerewa. Achikumbira zvakare mukadzi wake kuti achengete vana vavo 4. Taanzira senda message achikumbira regero achida kukomita suicide achitume mukadzi wake I'm very sorry mukadzi wangu ndazviurayira Hure. Hanzi by then akafunga kuti mume wake anga azviuraya only to find out kuti anga achiri mupenyu. Uyezve achinzwa kuti akauraya vana va need more muri Zimbabwe. Zviri kunzi need more uyu yanga akadyisa murume wemunhu akamuudza zvakare akatengerwa property yese yanga iri mumba make. So zviri kunzi 2 weeks ago akatanga kudanana neimwe mbinga iyi inoyakaita kuti zorambana na Thomas uyu anova atenga property yese yanga iri mumba. Hando zvakaita kuti murume uyu atsamwe kusvika pakuzouraya vana vake. Nenorwadza nenosereresa ndonyaya tatavigira muzvara nhasi. Tudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.